Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbira kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. It is very dangerous izvi zvekuti unoenda uchinopiwa mushonga. I now believe kuti mushonga wekuti unokubatsira for anything, mushonga iwoyo uri dangerous, because once you start to use him zvinhu zvakaita semishonga to manipulate people zvekare nekuwedzera upfumi, vanhu vazhinji vanofungidzira kuti kana uchinzi waromba it is because unenge waenda kun'anga uchiti uri kuda kuva millionaire, but mukufamba imomomo unokwanisa kutopiwa mimwe mishonga yekuti unge uchingowedzera kaupfumi kaunenge uinako, asi unenge uchitorombesewa, ende paunorombeswa haumbofi wakaudzwa kuti uri kuita uri kutoromba, but kuburikidza nemhiko idzo dzaunenge wapiwa ndo zvinoratidza kuti watorombeswa kabisira, sezvakaitika kwandiri apo pandainge ndichangobva mukunyorawo form 4. Ndakadzidza paGlenora I2, ndainge ndiri stream ya 2006. After writing ma exams chekuita tainge tisina, ndainge ndichingogarawo muGlenora, but ndaigara na amainini vangu. Amainini ava vainge vari munhu ainge aine utsinye, vainge vari munin'ina waamai, asi vainge vakaita vana vaviri nababa. Then amai vakabva vachizofa mushure mekunge vafind out baba vakazofa neaccident. Baba vangu vaita zvekudriva mabhasi, saka takazoshaya munhu aikwanisa kutiriritira, ndokubva tachizongobva kumusha tikatongouya pamba paamainini because vainge vakatengerwa imba muGlenora vakavakiramo muGlenora. Saka patakaona kuti tainge tava kushungurudzwa kumusha, ndo patakangopindawo mubhazi tikabva kumasvingo tikauya muGlenora tichiziva kuti ndo mainge muchigara amainini vedu. Vakatigamuchira because bamunini vakati hazviite kuti unge uchidzinga vana ava. So I then transferred, ndikabva kumusha ndikazotanga kudzidza paGlenora I2. After I had written my exams, the O level, of course ndainge ndiri mwana ainge achigona kuchikoro, but I was facing a lot of challenges zvekuti zvainge zvava kundiaffecta muzvidzidzo zvangu. Ndaitoziva kuti chichabuda hapana. Ndakabva ndachizokumbira munin'ina wabamunini mari yestart. Vainge vachiitawo zvekugadzira matai paroundabout pambudzi paya, ndipo pandakazotangawo kuitawo zvekutengesa. Ndaiwanzokufamba ndoenda kuHighfields, painge paine pamwe pamba apo pavainge vachibika madonuts vachihodhesa. Saka ndainge ndichinotenga madonuts, ndikahodha madonuts angu ndobva ndachizonomatengesera paroundabout. Then kana kwava kumasikati ndaitengesa mafreezits neairtime, ndo zvandaitengesa izvozvo, makuseni madonuts, later on mafreezits uye zvekare neairtime. Saka zvinhu zvakamboita sekunge zvinofaya, but ndine mvura yandakazonwiswa naamainini mushure mekunge amainini vandiudza kuti pamba painge pasina hupfu. Saka vakatondiudza vachida kuti ndige ndichiita plan. Panguva yacho iyoyo bamunini vainge vasipo, vainge vari musoja, vaipota vachimbogara kubasa, vaikwanisa kuita 2 kana kuti 3 months vasipo pamba. Saka amainini pavakandiudza kuti painge pasina hupfu hwekubikisa sadza usiku ihwohwo, ndakangotaura, but zviya zvekuti unotaura usati watanga wafunga. Ndikati madi maita zvekukwereta nhai kana kukumbira vavakidzani. Ndakangotaura ndichiti maybe ainge ari majokes, asi mukomanashi ndakabva ndachizoona kuti amainini vainge vabatikana. Ndakangosimuka ndokubva ndaenda ndikanotenga hupfu
ndikadzoka nawo hupfu ihwohwo. Vana vavo vakazoti vabika, ivo vakaramwa kudya sadza musi ihoyo. Kubva ipapo mukomanashe amai nini vainge vava kunyatsokubuda pachena kuti avatifarire. Vakazondinwisa mvura iyo yainge iine madota. Ndakarota ndichidya gudo, but gudo iri rakazonoshanduka rikaita kunge vainge vava amai vangu. Ndapedza kuridya gudo iroro, zvakaitika ndakatanga kurota ndiri musango ndichifamba, asi ndairatidza kuti ndainge ndiri muvhimi, but ndisina zvekuvhimisa zvacho. Ndaingofamba, ndaiti kana ndikaona mhuka kuti ndinge ndichiibata, ndainzwa kutya kana kumhanyisa mhuka iyoyo sezvo ndainge ndisina kana chombo chandainge ndakabata. Ndopandakabva ndachizosangana neumwe mudhara ainge ari wechikuru, akabva ati uri muzukuru wangu, ndanzwa mhere kurira. Ndikabva ndanzi ndinge ndichiuya, saka ndisati ndakuudza zvandiri kuda kukuudza, tanga wanditsvakira mvura yekunwa because kwandiri kubva kurefu. Ndopandakabva ndaona kuti padhuze patainge tiri painge paine kachitubu kainge karipo. Takati tasvikapo pakachitubu ipapo, ndopandakati ndava kuda kunochera mvura, ndikabva ndaona amai nini vainge vakapfeka zvinhu zveblack, vainge vachiita sekunge vainge vakazvizora matsito kufesi. Vaya vainge vachiti ndisekuru vakabva vangobvutwa, handizivi kuti vakabvutwa nei, asi vakangonyangarika vachichema. Then mai nini ndopavakabva vachizobudikira. Mangwana acho ndakamuka ndichidzvova zvinonhuhwa, ndichichaya zvisingaiti, zvekuti ndakatotanga kutopera simba. Apa ndainge ndichida kubuda kuti ndige ndichienda kunoodha. Ndakazovaudza amai nini kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka mushure mekunge vapopota vachiti vhura door. Then ndokubva ndachizomuka, vakapinda vakaona kuti ndainge ndichirwara. Vakabva vachizobuda panze, vakadzoka vainge vaine water glass rainge riine mvura, asi ndakaona kuti vainge vaisa madota. Ndakanwa mvura iyoyo yavainge vakazanganisa nemadota. Kubva ipapo mukomanashe kuzonosvika ndichizonopiwa mushonga wandaifungidzira kuti wainge uri wekuti zvinhu zvangu zvinge zvichifamba zvakanaka, ndisingazivi kuti ndiri kutorombesewa kabesira. Life yainge yava kurwadza. Ndakazosvika pakudzingwa pamba nabamunini vainge vatongondivenga, ndisingazivi kuti chavainge vakandivengera vainge vava kundivengera chii. Kana kumbudzi chaiko, ndainge ndisisina munhu ainge ava kundifarira mune zvose zvandainge ndichiita. Ndakazotanga kugara muparadhaisi, ndava kuroja, but ndainge ndichigara nehanzvadzi dzangu. Pamba patainge tichigara, mukoma ndakatombopotsa ndasungisiwa nalandlord. Akangomuka achiti, iwewe uri kupota uchirepa hanzvadzi dzako, zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Akatoti ndoda kutodaidza mapurisa. Tikabva muparadhaisi tikadzokera kuGlenora, tikatanga kugara kuGlenora. Ndo pandakabva ndachizoenda kushowo kunze, uko kwandakanosangana neimwe n'anga. N'anga iyi yainge ichibatsira vamwe amai avo vaiita zvekare zvekubika sadza. Saka ndakaenda kwavari nerimwe zuva ndichivaudza kuti ndainge ndafunga kuti ndinge ndichizviuraya. Vakabva vati, mwanangu, usazviuraya. Vakazonditi kana tapedza basa kune kwavainge vachida kuti vange vachizoenda neni. Murume wavo paakauya akatorakidza kuti ainge asingatodi kuti vange vachienda neni kushowo kunze. Vakatora nguva yakareba mukomanashe vachingotaura vachidhiskasa vari mumotikari mavo. Ndopa akabva achizongoti, it's fine, unokwanisa kuuya zvako upinde mumotikari tiende. Ndokubva tachizoenda kushowo kunze, ndikabva ndachizonobetserwa nevamwe gogo avo vainge vachigara mushowo kunze. Vainge vachiita zvekuprofita zvekare nezveun'anga. Saka ndingangoti ndiko kainge katorike kutotanga kutosvikawo pamuprofita uyo anoita futi zvekubatsira nenzira dzechivanhu. Saka zvizhinji zvainge zvichitaurwa handina kana chandainge ndichimbonzwisisa kana kubata mazwi, kunyange pandakapiwa mhiko dzekuti ndainge ndichifanira
kuti ndinge ndichizotanga ndaroora benzi then ndobva ndachizoroora mukadzi anenge ari normal. Asi benzi iroro kuroora kwandainge ndichazoriita ndaitsvaka benzi. Kana ndatsvaka benzi ndobva ndatanga kuripfimba kusvika randibvuma ndisingarimanikidzi. Kana razondibvuma ndichiri pachikafu, mari, hembe, kana razondibvuma ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumakuva chero riri guva remunhu wandinenge ndisingazivi. Then ndobva ndachizonoisa mari yakatowanda yekuti kunyange ukaroora mukadzi iye nevabereki vake nehama dzake vanotofara. Ndo zvandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita sezvo ndainge ndichiriwo mwana mudiki uye zvekare kari kekutanga kupinda mumatare akaita saizvozvo handina kana chandainge ndichimbonzwisisa. Takabva tachizobvako kuushe wokunze ndichingosvika muGlenora vachindisiya pamba. Ndakangofamba kuda about 2 meters ndopa ndakabva ndachizoona kuti kumberi kwangu kwainge kuine kamba yainge iriko. Kamba iyoyo yakangonyangarika. Ndakaitarisa ndikati ameno. Then usiku takazoti takarara ndopa ndakanzwa kunyerekedzwa kutsoka dzangu. Pandakamuka ndichibatidza torch ndopa ndakabva ndaona kuti painge paine kamba yainge ichindifamba kumakombo kwangu. Kamba iyoyo yakabva yachizonyangarika asi yakangoti lucky, ndaunza lucky, but ichitaura yaitaura sekunge kamwana kari kudzidzira kutaura. Mangwana acho makuseni ndakamuka nehanzvadzi yangu tikabva tachizoenda kuHighfield tikanohodha madonuts edu. But patakati tabhadhara madonuts takabva tachizopiwa an extra dozen remadonuts. Ivo vakatoona sekunge ndainge ndatovapa mari yemadozens 4 because taiwanzo kuhodha matatu. Hanzvadzi yangu anenge aine 1 inini ndiine 2 because ainge achifanira kuti ange achizoenda kuchikoro. Saka vakabva vatipa 4. Ndakati ndichida kuvaudza kuti vainge vaita mistake. Ndakangonzwa zvekare kavoice kakati kwandiri ndo lucky, ndaunza lucky. Ndokubva tachizofamba tichifamba tichibvako kuHighfield tava kudzoka kuroundabout. Pane umwe murume akangomisa motikari yake akati ndiri kutsvakawo nzira ndiri kuda kuenda kumbudzi. Akati iye ainge achibva kuGweru ainge arasika. Ndokubva atiti tinge tichipinda mumotikari. Tapinda mumotikari murume iyeye akatibvunza kuti madonuts edu ainge achiita mari. Guess what, mukoma akatenga madozen 2 tikadzokera tikanohodha zvekare mamwe madozen tiinaye akatenga zvekare mamwe on top. Takangoti tichingosvika paroundabout tichingoburuka mumotikari make pakaitika imwe confusion because pane rimwe bhazi rakabva rangosvikawo. Vanhu ndokubva vatanga kuburuka vachitenga zvekudya. Ndakamomoterwa nevanhu vakawanda. Ndokubva ndatoona kuti madonuts aya ainge atopera. Ndikadzokera zvekare musi iwoyo ndakabata mari yakawandisa. Wava usiku ndakaiona zvekare kamba iya yakangotaura zvekare kuti lucky, ndaunza lucky. Saka ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotsvaka benzi randainge ndichazotanga kupfimba. Handina kuita saizvozvo. Gore rakasvika pakupera ndikatovhurawo chitakshop changu pakarepo pambudzi. Ndiso vamwe vekutanga kutotanga kutovhura zvimatakshop pambudzi uye zvekare nemuGlenora ndikaita zvimatakshop 3. Life ndichitoona kuti yava kutotanga kutofamba zvakanaka. Takazotama tikabva muGlenora ndokubva ndachizotanga kugara muParktown. Ndainge ndatova nekabusiness kangu pamashops epaParktown ndava kutoita mari. From there on ndakazotanga kudanana neumwe musikana uyo ainge ari muKarad. Saka ndiye akazoita kuti ndige ndichizova nemaconnections nemaKarad anoita zvekutenga nekutengesa goridhe. Saka ndainge ndava kupota ndichinotenga goridhe ndotengesera maKarad avo aizouya negold muSouth Africa. Zvinhu zvangu mukoma zvainyatsokufamba zvakanaka. Ndichinyatsokurarama life yepamusoro-soro.
then ndakazoti nerimwe zuva ndainge ndichitodriva, ndainge ndichibva kuBorodale uko kwandainge ndaenda kunotengeserawo umwewo but munhu mukuru handingatauri zita rake, goridhe randainge ndiinaro. Then tainge takatoronga kuti iye ainge achazondipa mari on top of mari yandainge ndiinayo, achiti ainge achida kuti ndige ndichizova his big supplier. Saka nditori munzira ndichibvako mukoma ndopandakangoona kuti mumotikari mainge mava nebenzi rainge rava mumotikari rakagara kubackseat. Benzi iroro harina kana kumbondipa mukana, rakabva ratondidzipa same time ndikaita accident, pakatofa munhu paaccident yacho iyoyo because ndakaenda kuopposite lane ndokubva ndatonoita head on neimwewo motikari yainge ichitomhanya but handina kusungwa even though ndini ndakaenda in the opposite direction. Ndakazoti ndarecover ndainge ndava kuti kana ndichifamba nemotikari ndaiona motikari muine benzi rinenge ririmo, saka ndakafungidzira kuti mainini ndivo vainge vachikonzeresa zvose izvozvo. Ndikatanga kuenda kune dzimwe n'anga, saka n'anga dzainge dzichindibatsira ndakazonoita bad luck rekuti ndainge ndichibatsirwa nevanhu vefake, havana chavainge vachiona. Ndainge ndichingotambisa mari but situation yainge isingambochenji, sezvo ndainge ndagara ndiine muroi wangu wandainge ndakazviudza kuti mainini ndivo muroi wangu. Ndaiti ndikapiwa mishonga ndaipota ndichienda ndichinosiya mishonga iyoyo pamba pavo. Ndakazozviziva kuti ndainge ndakakanganisa mhiko when it was already too late. Ndakazodzokera kuushe kunze mushure mekunge ndazviudza kuti ndinofanira kudzokera uko kwazvakatangira. Ndasvika kuushe kunze ndakasvika gogo vachirwara, vainge vachirwara very serious, vainge vava kusagona kutaura but pandakasvika pamba pavo vakatokwanisa kutosimuka vakatobuda panze tikatotanga kutotaura sekunge vainge vasina kumbogara vakarwara. Saka vakabva vati kwandiri, muzukuru wauya, iwe ndiwe umwe wevamwe vasiri kuda kuti ndinge ndichifaka nenguva yangu yandakatarirwa naMwari. Wagona wauya muzukuru. Vakandiudza kuti ndainge ndakatobata upenyu hwavo because vainge vakazviziva kuti ndainge ndakakanganisa mhiko, saka vainge vachida kuti ndinge ndichigadzirisa zvandainge ndakakanganisa. Ndakabva ndachizobvapo pamba pavo gogo vakazosara vachifa but vakazofa 2 months after. Ungari wana benzi mangwamanashi Zimbabwe yose yakaita sekunge pa 2 months idzodzo mapenzi ose ainge atopora. Ndaiva ndiine rimwe benzi iro randaiziva rechikadzi raiwanzo kutenderera muHopley paroundabout zvekare nemuwaterfalls. Ndirimwe randainge ndichiziva kuParktown uko. Ndaitoziva mapenzi iwawo, saka ndakatanga kumatsvaka mukoma. Ndaifamba nemotikari yangu munana Hopley kunana Ivans kwese uko kunosvika kuchitungwiza ndichiritsvaka benzi iroro, asi handina kuriwana. Ndakatenderera everywhere. Harare muno muHarare hapana pandisina kupinda ndichitsvaka mapenzi kana mastreet kid. Ndakasvika pakufamba muna First ndichita sekunge munhu anopenga ndichibvunza vanhu kuti nhai hapana amboonawo here mastreet kid. Vanhu vaitonditarisa kuti munhu uyo anopenga here, angangofamba achingobvunza mastreet kid. Umwe mukadzi akatondibvunza kuti kazi munoshandidzana nevanhu vema-NGO here, mushure mekunge ndamubvunza kuti ainge asina kumboonawo here any street kid because ndakazviudza kuti muna First handingamboshayi mastreet kid because ndainge ndichida kuti kana ndikawana mastreet kid ndovapa mari kana chikafu, then ndobva ndavapa task yekuti vange vachinditsvakira benzi rechikadzi. Kana variwana then ndobva ndachizoritora. Ndainge ndava kutoda kutoita zvekutokidnepa munhu ogara pamba pangu ndichimupfimba kuzosvika achizondibvuma, but ndakashaya mapenzi ekuti ndinge ndichizomashandisa pamhiko kusvika gogo vakandirombesa vachizofa.
vakangoti vachifa ndikatozviziva kuti vainge vafa because ndakaona kamba yakangonyuka kumberi kwangu ikati gogo afa, ndokubva yatonyangarika. Ndakatanga kutemwa neumwe musoro. I then drove ndikaenda kushow kunze, ndikabva ndachizoudzwa kuti vainge vafira kuchipatara. Zvinhu zvangu zvakatanga kusunga mukoma. Mashopu ose awo andainge ndakavhura, it's either ndaibirwa nevashandi. Ndine umwe musikana uyo ainge achindishandira mushure mekunge ndavhura imwe shop kubudiriro, akatiza nemari. Zvinhu zvakatanga kungooma. Within one day mukoma Nashi ndainge ndatoomerwa neupenyu zvekuti ndainge ndava kushaya kana $1 chairo rekuti ndinge ndichitenga kana fuel. Yeti ndainge ndiri munhu ainge achidhila nemaministers. Ndakaedza kuti ndinge ndichifonera vamwe vanhu vandaiziva kuti ndaidhila navo ende vainge vaine mari. Hapana kana ainge achadavira macalls angu. Hanzvadzi dzangu dzakazongoteterekawo nenyika, ndikasara ndiri 1 kana rent ndainge ndava kusakwanisa kubhadhara. Motikari kuti ndinge ndichiitengesa, mukoma ndakazosvika pakutengesa motikari $300 but yainge iri motikari yekuti kana wakaitarisa ndaifanira kunge dai ndakaitengesa zvekuma 16 kana kuti kuma $17,000 ndikaitengesa ne300. Munhu akatoita zvekutomanikidzira kuti andipe 300 iyoyo, achitoti mari yandiri kukupa yakawandisa. Ndakatora mari iyoyo ndokubva ndachizopinda mubhazi ndakananga kumasvingo, ndikatanga kugara pamba pasekuru vangu ndikavaudza zvose zvakaitika. Vakambofamba neni kusvika vachizoneta, vakazofawo sekuru but havanawo vamwe vehukama vavainge vakaudza because ivowo vainge vaine mushonga uyo wavaishandisa pakurima kwavainge vachiita. Saka zvinhu zvavo ndizvo zvakazovarova. Ndikadzoka futi kuHarare till this day. Kana mukandiona mukoma nenyaya yandiri kukuudzai pari zvino, munokwanisa kufungidzira kuti ndiri kunyepa. Ndakarohwa neimwe nhamo yekuti kunyange ndikashanda zvinengei asi handikwanisi kuti ndinge ndichibuda muhuruva mandiri. Yambiro yangu kune vamwe vanhu kunze uko, always be grateful for what you have. Usashuvira kuda kupfuma zvekuti vanhu vange vachizokuona kuti wava nemari, because ndichizonotora mishonga, of course zvinhu zvainge zvakaoma but I did not wait for God's time. Ndakazviudza kuti kana ndikava a-millionaire amainini vachagwadama pamberi pangu. Ende ipapo pandakatanga kubata mari mukoma, ndaipota ndichitoenda pamba pavo ndichinovaratidza kuti ndini uya wamaifungidzira kuti ndichazovarombe but tarirai muone kuti ndine mari yakawanda sei. Ndaingofamba ndichingopa vanhu mari vandakadzidza navo, vamwe vandainge ndakamboshanda navo paroundabout. Ndaikwanisa kungodriva kubva kuParktown ndotoenda paroundabout ndotongonotenga kana ma-airtime ose aunenge uinawo, kana kungotenga mafreezits zvekare necooler box kubva kumunhu wandainge ndakamboshanda naye ndotorasa cooler box iyoyo zvese nemafreezit. Ndaiva munhu uya ainge aine pride panguva yandainge ndichibata mari because ndaizviudza kuti sezvo ndatova nemaconnections, kunyange zvinhu zvikazonzi zvaoma hazvizofi zvakaoma pakuti ndingazonzi ndingashaya pekugara, because ndainge ndava kutaura nemaministers kuti unotopiwa mukana naminister wekuti kana uchida kutaura neni mwanangu, you can call me whenever. Even muma-offices ndaipinda mune mamwe ma-offices ekuti mukoma ndikakuudzaika munoshamisika, but iko zvinozve ndiri munhu anotambura. Rimwe zuva ndakazvibvunza kuti asi ndini here munhu ava kutambudzika kudai. Mushure mekunge ndati ndakamira paZBC ndine chingoro changu, pane vamwe vakaburuka mukombi vainge vachida kunobata rimwe bhazi rainge richienda kuJoni. Mukoma vakati vachiburutsa mabhegi avo vakati kwandiri, Mukwasha, siyai mabhegi edu, tinogona kuzvitakurira tiri tega mabhegi edu. Ndakavaudza kuti ndainge ndaswera muswere wese wezuva ndisina kana chandainge ndadya. Ndainge ndichida kuti vange vachingondipa
chero dollar or anything. Mukomana chindakavatakurira mamonaki avo nezvimwe zvavainge vachiti vari kuenda kunotengesa kuJoni, vakandipa $3. Ndakavatenda vanhu ivavo, havana kutoziva kutoti vainge vatondibatsira. Vakangofungidzira kuti maybe iskiri rechihasela rekuti unonyepa kuti hauna kana chawambodya kubva makuseni kuitira kuti vanhu vakunzwire tsitsi. But ndainge ndatobva kubva makuseni ndisina kana chandainge ndambodya, ndikatora ka $3 ikako ndikatanga kutsvaka zvokudya. That is how poor I am right now. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndainge nditomboriwa munhu ainge aine mari achitozivikanwa kuti kuna boss ningi, but iko zvino zvanzi ndingori munhu wenhamo, handina kana chandiinacho. Kubva mukupinda mumaoffices emaminister, uri rana wemaminister, iko zvinozvi wava kuita zvekupusha zvingoro. Yo, yeah, pakaipa. Let us try to speak with our dear brother comment section.